Ndiro kuti pachena chambo tichikumupeka tauchana. Ngokuti wokugara chazo kugara kuti. Murume ndodaro ndikudira pachero kuti ndida here ndauchana. Dedi? Ndiri kubvunza. Pamusoro ina. Sio kwese. Mukadzi wangu ndomuda. Kotani 5 months sodi kugara kumba muuya mufoni. Zvine chikonzero. Takatadza kuwirirana. Zvatakatadza kuwirirana zvakangondisudurutsa pamba. Asi kana akwanisa kuzviita taura zvamakatadza kuwirirana. Takatadza kuwirirana naye nyaya yekuti hateerere zvandinoudza inini. Muudze zvaanoteerera. Hateerere zvandinoudza. Obva kusanangura zvinoti. Iye akanditi ada kuita business. Ndikamutendera kuita business. Aihodha kuHarare achitengesera kumukaradzi. Ndobva azotanga kuita zvokuenda kubhodha zvandisingazivi. Zvokundinya pandinoenda kuHarare munhu vaenda kuZimbabwe. Azodzoka ndikamufonera ari pabhodha. Akanditi handisi kuramba mutemo yako kana watiwo zvandaita zvinokubhohwa. Ukasununguka ndakasununguka kuenda kumba kwedu. Uyo asvika kumba fukati akazotsvaga vazukuru vangu akazoudza yacho akazotsvaga tikazotanga ndikazopera ndobva asitanga kuzondipa iye wake mutemo mai wekuti anondudza kuti handidi kundoona ndichimira hwamubhama muchero bhawa nomira hwamukaradzi ndikaramba izvozvo zvanenge akuita toita noise kumukaradzi tosungisana nyaya yopera kumapurisa ndozvatogara tichiita tinombotongwa nehama dzangu achitomboita seanzwa kana achitongwa but tichingobva ipapo chete nyaya inongocontinue to the extent kuti akazosvika pakuzondora protection order ndosaka ndakazoti pamba pakugara zvako kandibosuduro ndozvega zvakaitika kusvika pari nhasi. Wazvizwa? Pamusoro chekauya nyaya yeprotection order handisi kuramba asi murume wangu anotuka zvokuti kana chandikapfekera hembe ndinochishaya. Zvakafanana nepapapa muna January ndairwara ndaibleeda every day. Asi rimwe zuva tikangonetsana kanya kadiki kakamira yard. Inini ndine mwana ane 15 years ari form 3. Nevamwe maloji ari pamba pangu. Nevamwe vanhu mabhilidhi anga ari pamba. Akataura kuti uri mukadzi werudzivo anoenda kumwedzi every day. Ndinogara newe chirudzivo. Murume wangu anotuka zvoti kana kumukaradzi koko akadondituka ndoita kunge ndisina kupfeka. Anotuka kuti andikuza kuti kana kuti panyo kana kuti mhata hana chinomuremera. Murume wangu ndotonge ndisingazorara naye Mugumbeze rimwe chete. Nyaya yekubhodha yari kutaura nyaya yechokwadi asi izvozvo girlfriend rari kugara naro rinoenda akamutangira ndiye business rikuenda kubhodha riri kutoenda kubhodha. Saka ndizoti murume wangu anondida here kana kuti handikada kuti ndiite benzi nokuti akandorana ndi vana vangu 2 havachengeti. Mumwe wacho ndogara naye ndiye ndozoti adobhadhara school fees ndozoti ari kufamba sei. Iye ndakapanga ndisanda kuenda kubasa sanda kutengesa ndakamuudza kuti mwana ari kuda chakati handipinduri akasingadayira sa handipinduri chete aingonyarara. Svoka ndazotanga kutengesa mafrizits ndazowana mari kutanga kuhodha ndakuzoitawo zvekutengesa hembe. Chinongonesa kuti murume wangu anonditi gara kumba asi iye akagara kumukaradzi ikoko anoita mukadzi ikoko. Saka ndizoti anoda kuti inini ndigare kumba iroda mukadzi kumukaradzi. Takatenga mota muna January ndopakatanga kutochinja zvinhu zvese kuita wese mota yena izvozvo nanhasi pa handikwira ndidii. Saka kumwani taweni malivsi yava nemota akabuda naye February nanhasi handikwiri kana kutomutaudza ipapa akada kufona akafona kahwari pa5 months neprivate number kana mwana akarwara ndokuudza basa kwandoshanda akandidzingidza navanhu veclaim kuti handisitomboda kuna vanotarisa kugara nemukadzi wangu ndopandotsvaga mari yekuti ndarame nevanhu asi oda kuti ndarame chirudzivo nevana vakanesa ne2 imota rudzivo iranix. Awa ni mukadzi wako? Ndina kuziva bosita wapi pakasiyana. Asi mufia kudari mumachete. Saka unomuda pa. Azvaitika nzvoti nyaya yekuti modero. Anofana asara kumota vanofana tsina kuikima. Anofana asara kumota. Ndoto ya unokumaya makimo.
musi waukatenga motikari ukaenda naye kupi? Vandikatenga mota. Musi waukatenga motikari uchiti watenga motikari unoratidza hama noshamwari novadikani ukaenda naye kupi? Ndaenda naye Wangu. Kwani? Wangu. Wangu ukaenda nani? Ndaenda naye. Wasvika bhozo wazoenda kuti futi Ndinongodzoka kumba. wadzokera kumba. Mune imwe here musi wamukati nonhasi takasununguka regai timboenda kuivhisiting kana kuitawo leisure zvokuti timboendawo mumapikiniki nomota yedu nemadzimai. Muno umwe musi here wamukati nonhasi takasununguka madzimai gati timboenda kudharo tonotenga nemota yedu. Muno umwe musi here wamukaisa kana mvura motikari yekunwa yekungotengawo mvura yedu yakati iri kuyokutenga mazuva kuti katindofara ichinwa mvura sinziwa umwe doko. Nemwe musiti yako anozwa kuti sichizimukadzora twaudai. Nemwe musiro wakambogara pasiti makara zvinyakara wakabukadzi wakambata wakadai pasiti yemotikari. Sinzi muchifara kuti mwana akomborai matenga moto. Yes. Ukapedzisa riri kumba Bonde? Pane nguva yakati basi? Pane nguva. Kunodyiwa kunoda sadza here? Kunodani? Murume wacho ndiani? Unomupa rini? Pane imwe nyaya yekumanikidza kuti toda kuti muwirirane musingawirirane. Pane imwe nyaya yekuti tinokumanikidza kuti muwirirane musingaitise musingawirirane. Toda chokwadi chiri pasi pasi pemunhu. Unomuda here mukadzi wako? Right, kana uchimuda bvisa $20. Ndoita sei? Bvisa $20. Tuenda kwani 20. Bvisa yauna. Bvisa. Muudze kuti zvese zvandoita ndokumbira redio. Zvese zvandoita ndokumbira redio. Usagamuchire repadenga, gamuchira nomwoyo wese. Magamuchira asati apedza nyaya kuti kana masimuka ava pese tezvara asati apinda. Tine nyaya pana tezvara ira. Abva kupi tezvara? Kwemgura kusenda ubezi. Senda ubezi. Okay. Tezvara simuka. Unodzoka musi wa 6 nhasi handisi kupa zvepfumo. Ndotanga ndaita panel meeting yevana panel meeting. Kuti wazvinzwisisa. Unodzoka musi wa 6 mari basi utakuwana mukwasha wako. Right, ndokumbira ndichiti mimi muri pakati apo vari. Mimi nditaura nemi wakati muri vari. Endai munotonga nyaya iyi. Uye hata anozvikumunetsa. Mukanaswa nomukadzi. Asi apa anokumbira regero. But ndiri kuti kumbira regero. Rwenu mwoyo wese patanga maenda kunopanobeta mukunetsa mudzoke paposition then tozosunungura asi tsvaga mari yatezvara yekufambisa kuti zvaenda. Right, motikari yawauya nayo ndiyo yakutakura wauya nani? Ndaye nemukoma wangu nehanzvadzi yangu. Mukoma wako? Mukoma simukai? Ndayamugara hanzvadzi yako iro? Garai pabhenji mese. Garai pabhenji. Dimi mukoma, makadii mukoma? Makadii tete? Zviraiti here zvikiitika? Totaurawo chokwadi mukoma. Iwe wauya uri pamutefetefe, ukagara pamota yemunin'ina. Mwanzwa uyu hanzvadzi yako igara pamota yemunin'ina. Uyu mukadzi akwira marifti. Zvakanaka. Unozvionawo sei? Tiri uromwe izvo tokutaura. Tiri kukanganisira. Ari kutadza ndiani? Alright. Haadi murume here mukadzi. Akabva kunguva dzake hakuti murume ikoko. Oisa chigunwe. Zvimwe zvinhu zvacho munotonga nazvo naMwari. Usaite zvinhu zvakaita. Saka tiri kuti baba mukuru nhasi makiya acha kubva nhasi kusvika musi wa 6 since sebasa ramuita rekuchera pasati sekurirambidza motikari anopiwa zvakachifamba nayo sababa zvidziva but nguva zhinji motikari ngainopakwa kumba kuna amai kana ari kumukaradzi vari kumukaradzi vese unoenda here kumukaradzi
kana muri chirara muri Ranex munorara kana muchiti tso kusvika musi wa6 imi baba mukuru budai motikari mazvinzwa mukabva panda mukasvika kumba iko tinomunina gara nomukadzi wako zvakaita sei zvakanaka atete taura kuti muroora gara zvakanaka nomurume wani wa apa vakunoenzaniswa vari 2 imi musipo iwo omakea kana wangu usati waya baba baba mkuru itai baba mkuru asitete vakarongeka uno makore mangani 36 wewe 32 inini ufunga uko ndi mangani ando ufunga unga ndi mangani Gambo zake maiti mune 46 no andina 46 is 50 man without na 51 uzini without na 51 bani ndo zanatawa kurai wa macho wa mkurama baba mkuru mukada motikara musikurambizwa nokunotaura ama ende kuna ama ino ama ndaida kunzwa motikari vanokupai imi musama nepinda motikari mirirai zvinhu kusenza zvinhu tete musapinde pasende motikari pairikenda nhasi apa ipinda yakatakurwa 5 mazvinzwa vamasiya vai tezvara wenyu naye mukadzi wenyu naye mukasvika panhine uko dharo wenyu handi mabva nodharo wenyu mukasvika padharo wenyu paipai mubvisa $10 yatezvara waona kuita sei kufamba mazvinzwa tosangana musi wani wasisi muchokutaura baba mukuru munochokutaura here saka chiendai right gwekwe uzaronzi gwekwe rinogara pamunhu mwari akatisikaisa kuti chimbuo chinorumba chi mombe ndo pachinogara ndo pachinoraramira saka iwo ramba uri pagwekwe rani wazvinzwa iwe ndiwe gwekwe mombe ndoipi nai ramba uri pamombe yako kana ukatoiswa dhipi usabve pachi pamombe yako tora mari yako yekumirwa rege tiende kugasa nyaya ipapa ivanokuchita tezvakatidzokerai muchapinda motikari yekukwasha muchienda